Ndinokutendai nerudo rwenyasha dzenyu nekundinamatira kwamakaita ndiri mukati menzvimbo yejeri. Muzuva ranhasi ndikukutendai, ndikumira pamberi penyu ndine utano nemufaro. Chisa mama chisa 2018 Chamisa chete chete 2018 Chamisa chete chete. Chechipiri ndoda kuti nematambudziko nenhamo dzapuresident wedu vatsvangirai. Asi kana vatsvangirai vakava nevimbo netariro muna President Chamisa, ko iwe chinoita kaizvozvo. Saka masikati ezuva rinonzi nhasi ndiri kuti Chamisa chete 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 nekokoko. Chamisa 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 nguva yakwana. Chamisa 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 nguva yakwana. Chisa mama chisa. Kujeri kune nzara. Kujeri hakuna mapirisi paracetamol. Kujeri kunowanikwa ARV chete. Patiri kuti kodzero haizi yemunhu ane HIV AIDS chete. Kodzero ndeyemunhu ane cancer. Chisa mama chisa. Kodzero ndeyemunhu ane BP. Chisa mama chisa. Ini semuyuthi wanhasi handisi mutungamiri wamangwana. Tiri kuti mayuthi oye! Generational mandate oye! Chamisa oye! Sala muriko kwahumanika oye! Oye! Let's go! Thank you. Welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges.